VP Constantino Chiwenga and wife vanokwa kunzi paindependence aiwa vakanyasa kutora munhu wese mwoyo vakanyasa kunokwa kunzi this couple aiwa kana kune mabviravira ava vanhu vari kumberi. That's why ZANU-PF ichizorwadziwa. Sana pina mashukano mudanyuka panguva ino aita kuti pamwe chete nani mangwana ave entangled kutonokwa kunzi this guy aratidza kuti haana kufara, aita kuti even atadzi kunyora title yamini below don't subscribe or like out on the bell icon. Ndiki mangwana anoposta this post yamukona yakanzi arrival of Vice President General retired Dr. CGD and Chiwenga accompanied by Mrs. Minyota Chiwenga vanopinda kunyora chiti great improvement from a hairstyle as long as it's your own natural hair, any style can fit. Vanopinda kunyora chiti dress for the occasion, second republic's job after 10 years plus of uninterrupted rule should have been to simplify, pave way for the general's attendance. Instead, the gang is fully sized with a single objective, needlessly throwing thorns and snares in the path. Ushema Zoro. Vanopinda kunyora chiti Mukompaniki. I'd like to make a compliment on the VP's wife, Minyota Chiwenga, and please forward this message to her. Madam, I don't know who designs and makes your outfits, but whoever that person is, he or she damn good. VP looks too good. Too, I know it's you again. Mwana chinyora chiti. Member vakachena please. Jena, shirt iyo. Then bachi, iro fitting chete. Yei. Vakachena vanopinda vachiti mini utori my general one, why he suck in yourself. Vanopinda vachanyora chingoti ko kungoti accompanied by his wife asi HAASI mukadzi wavo here wesa question mark. Ari takaona nekumangwana kuti why wangonyora kuti Mrs. Minyotavo instead of writing kuti accompanied by his wife. Vanopinda vachanyora chiti so who is sending the goons to harass Mrs. Chiwenga? Vanopinda vachiti our incoming president and first lady. Vanopinda vachiti your boss is soon and very soon before 2030. Vanopinda vachitaura mashoko achiti anomutuka oti how would you misspell the VP's wife name? Anotaura mashoko atisingaiti kuti titaure panapa. Vanopinda vachitaura chiti thank you Jesus, you're faithful. Dai maitoitira iri yestorm chaiyo. Pina kuma section medu zafungura imoto kudi pamusoro aiwa the outfit ngakarwa na VP Constantino Chiwenga and wife. Pina kuma section medu subscribe or like chita on the bell icon.